Babe asikana, usatombondiudza nyaya yekubhawa sha. Bhora pasi wanzwa. Mazuva ano ndiri kugocha hove hombe. Zvetumatemba ndakasiya. Ii mandirasa asikana. Munorevei kana muchiti maakugocha hove hombe? Sha, handingamboende kubhawa kunotamba nemarombe emuraini. Negepu rangu randikabata iri. Ii, zvakabhadhara asikana, ndisiyei hangu ini. Kana muchiti zvakabhadhara asikana munoreveiko? Musaswero rova imbwa makaviga mupini. Taurai nyaya yenyu tinzwa asikana. Kasekuru kaye kane sowe riri pamusoro pedombo kaya kakandiudza kuti kanondida. Ndakabva ndakaudza kuti bhoo. Saka kari kuzviti kari kudana neni. Ii nhai dhiya, kudana nemupostori here? Uchabatirwa muteuro ukaperera paari. Hasha, iko kababa ikako, madiro akanoita zvinhu haasi ezera rako. Manje toda kukaratidza kuti paEpworth tisu vanhu vacho. But sha, tamba wakachenjera. Haa kana sha, mbudzi inodya payakasungirirwa. Ndoda kukadya kadhara kaye zvekuti kakaona mukadzi wepaEpworth kanoridza mhere. Apa iwewe dhara riye usatomborudze kuti ndikuita nezvei. Ndozoribata muzvikamu zvoteya. Bhebhi bhebhi kani, mira ndikuudze madiro andinokuita. Ndikakufunga ndichiyanika hembe, ndinobva ndayanika zvese nebhaketi. I, hausi wakundibhaiza here bhebhi? Ah, zvamanje manje chaizvoka, ndiwe uri pamwoyo pangu. Kana ngirozi chaidzo kumusoro kudenga dziri kuaprova rudo rwangu newe. Rega ndikuimbire kare karwiyo chaiko. You are my God, you are my God, me, you are my God, you are my God, me. Every day, baby, I drink a cup of love. Sha, unoti unondida, asi haumbozviratidze kana kuti unondida. Izvezvi kumba uko hakuna kana chiriko, iwe uri busy kuti unondida. Ah, ndisiye iwe. Aiwa kani sha, ko zvine muto ndozvineiko? Chila, dzikama, mari iripo panapa. Kurana sowe kuzadzisa hangu mashoko aJesu. Asi zvemari i usanditaurire. Ah, iyo mari yacho inongotaura nemuromo tisingaioni. Sha, isusu hatiganze chete saana Twabamu nana Ginimbi nana Roland Muchengwa. But mari tinadzo. Chiita so ka iwewe kuti uone kuti ndiri mhene yekurevesa. Rega ndimbokuisira something waibata. Ha, iye Enzo akatiparira. Chindipa something tione. Ma-US mulockdown muno. Ii, thanks baby, you're such a darling. Rufaro kwamuri, rufaro kwamuri, areruya. Muchinonona ndasimuka kudai ndati ndireurure zvishomanana. Inini ndoda kureurura kurova kwandakaita mumwe muporofita wekune rimwe sowe mushure mekunge andipa munamato usiriwo wenhema. Hasha dzakandikurira vatendi. Areruya! Ndobva ndareururazve kurova kwandakaita vamwe amai vataipinda navo kune imwe pentagoni mushure mekunge vadanana nemukuru wechechi. Mwa! Areruya! Ndikubatei muromo baba. Chekutanga hainzi Pentagoni chechi, inonzi Pentecostal chechi. Chechipiri, hamusi kureurura, muri kuzvitutumadza pano pasowe kutsvaga kutyiwa. Saka nengano dzenyu idzodzo garai pasi. Haiwa munhu washe ndanga ndangoti nditi ndi. Baba, hapana chamunotaura. Munoda here ndikusengedzei mhemherero pano pasowe raGabhureni? Itai pawaresi yacho itotanga izvezvi. Aiwa munhu washe musadaro. Imi baba makarwe chigarai pasi kanai. Regai ndishaure hangu vhesi ini. Makaita zvenyu Mwari Baba, makaita kuti ndinamate, makaita zvenyu. Rufaro kwamuri, rufaro kwamuri. Ndine hope dzandarota dziri kundinetsa vanhu vashe. Saka ambuya ava havatodika kupfeka muSamaria. Vada kuratidza vanhu sekuti vakanaka here? Ndarotawo mabhanduru matatu emavheji anga akagadzikwa pamberi pangu apa akasunganidzwa. Amai, mavheji mutsanyo. Tsanyai mazuva matatu uye musadya kana chii zvacho. Asi kana musingagoni nezvekutsanya, tine magate atichakudirai, zvonaka hazvo. Kune vamwe vane hope dzavo, ngatichiendai hedu pakirawa yedu. Uye mese musakanganwe slogan yekumasowe, dhora rako pamberi, munhu kumashure. Chikombera. Nemunhu ari pasuo here amana? Wondifonera kuda doro here German? Chii? Sibi sibi, unodhuira dzungu rako iroro ndosaka ndichizokujamba pamadhiri. Indava uchimhanya-mhanya iwe semunhu ari kudimbudzira nemumunda mevanhu. Dzikama shamwari, dekara semunhu ari kubayiwa dhepa. Taura nyaya yako sha, oro ndokukata izvezvi. Vanhu vakatenga 2 maHiace, mahigh roof. Saka ndinoda kuti ndikuudze information nezvavo wozovaprofita. Apa tinogona kurova mari iri serious ya waibata. Right, hokoyo, ndou yako.